Makadzidza sei nyaya dzekuridza mbira idzi? Inini mbamedu mukoma wangu aisvikirwa nemudzimu kwa Mutasa. Saka vaitora vanhu vakawanda vaipota vachiridza mbira pamba pendi ipapo. Saka ini ndaiti ndikasara zvezve ndaigona kurota ndichitoridza mbira. Ndarota ndichiridza mbira. Ndikapepuka ndainzwa kuti mukotore mbira dzeuyo kuridza. Ndototora ndodziridza. Munhu wandainyanya kugara naye Stereki ainyanya kuridza mbira kumba kwedu ndisekugora. Saka vaiti vakanzwa ndichiridza rweo vaindibvunza kuti rweo rwauri kuridza unoruziva here? Ndoti ndiruzive ndangorurota. Wondiudza zita raro kuti runonzi zvakati. Chega tichiridza tobva tatongobatana takutoridza tese. Ndo maridziro andakaita mbira handina kudzidziswa. Muri chii kuna sekuru Gora vakashanda vai? Sekuru Gora vanga vari sekuru. Vainzani zita ravo chaivo? Vainzi Enoki Wadhara. Ukuona nhasi mukuridza mbira muri pano mudare raGogo Mamoyo. Hamunove chishuwo chekuti muzotsikisa kana dzimwe dzedzingo dzenyu dzamina? Ndinotorwadziwa zvakanyanya kuti ndine vandakatodzidzisa vakawanda vakatotsikisa vamwe vato kunze kwenyika. Ini handina. Mune ngani dzamungati here munadzo zvokuti kana tikati nhasi tipei apa muende mutsikisa dzingasvike ngani dzimwe idzi? Ndine dzimbo dzakawanda. Dzimwe dzinotoita kutongouya ndanga ndatombokangana ndongonzwa ndakutoridza. Tinotenda ku. Okay.